I want to put on do your Nina, do your Stoshka. Really?
chelo. Mangwana ndo huya. Eh huya. Eh unfonera. Mangwana vatavira vakazabanirira winalo naisa. Aya nazi akuchato tamu makasa. Chokujaidza mukona ndamuona mare kunonga vanhu. Kwana mare kunonga yeyo. Handopa muri kusessionere pavhenyu venyu vayo. Hazi chiko. Shine ino kwaya mamango majero uri chirema ndokudya. Semu. Ah, zongo zaki.
Diamond. My name is Diamond.